wedu we dai pakaoma imofunga koiwa nepawawa unavyowazota akafanana na Paulo hapa? Hapana. Chera anochovha bhasikoro so achirichovha unomufaro ari kutarisa distance yako aiva nepaakuchovha bhasikoro obva anzwisa kuti Paulo akadii iwe unogona kuti agofarira bhasikoro here ari kunzwisisa gepo riri pakati pebhasikoro nepaaiva. Paulo akatumwa naJesu. Afrika yedu mukabvunza Bishop Juru kuti akafanana na Paulo ndiani anokudzacha hapa? Kugara nomurume pasina vana, asi Paulo arayira vana vazara imba. Vana vacho vabva vatanga kubata basa rari kuti vachibatsira Paulo iye vanomukuimbira rwero rwokuti akafanana na Paulo hapa? Chokwadi hapana. Nokuti dai zvaitwa nasekuru vangu dai pakauya nemombe tenge, asi Paulo akazvishamba chena kuda vanotenga zvose zvakanaka. Afrika yedu ndovhangeri yatiri mairiyoyo. Ndiri panyaya yaOnesimo pedzisa wakanga asina kubatsiri kare akabheka asikakubatsirei, asi zvino unakubatsira zvikuru. Iko zvino ari kukubatsirei zvikuru. Iweneni ndinomudzosera kwauri, ari kudzoserwa kwatiri. Iye amene moyo wangu chaiwo. Afrika yedu moyo womutumwa ndopaurizve kuti chechi yende mberi, hapana chinoimisa, iri kufamba chechi. Vakomana muri kuzviona here kuti chechi iri kuenda mberi, iri kufamba. Madzokera ita munoonza kuti kuri tiriti kwatatiru chechi iri kuenda mberi vakomana. Afrika yedu haisi takatumirwa Paulo chokwadi hande yaOnesimo ndakuipedza. Ndaida kuti agare neni, ndaibuda kuti agare neni kuti panzvimbo yako ndishumire pakusunga kwangu nokuda kweevhangeri. Asi ndakamba ndisingadi kuita chinhu iwe usati watenda. Taifana kutanga tanzwisisa. Afrika yedu Mwari akatanga kutipa kuziva kuti chinonzi priesthood chii pasati pataurwa kuti mukuru wenu ndiani. Tiri paguvambwa chiziviso chakapiwa nageneral secretary nachairman vari panapa, zvikanzi musoro ndiye Paulo mozha wechii, zvikanzi besa chivuva ichi nomwana wechiyo, zvikanzi chiuno ichi no board of trustees, zvikanzi vamwe vese kuda uri nzara, kuda uri chigumwe chekwa-left kana chekwa-right. Vakasimbisa shoko rinoti haugoni kumovha muchiuno moto wekumusoro. Paida pedza kuiswa pfungwa dzokuti tinzwisise kuti chechi inoyi munhu akatumwa ndiPaulo mozha weAfrica, asi chechi anoitungamira nevana vake. Kuti tizoziva kuti mukuru wedu ndiani, ndiye mutumwa akatiudza. Zvikanzi ndiye mukuru wenyu kana muri pai. Vanhu vakati hamirai muone patauya Bishop Mwazha, hazviiti izvozvo. Vachisvika mukuru zvikanzi mazvinzwa ka, ndiye mukuru wedu kana tiri pai. Zochengeta izvozvo. Ndozvavakatidzidzisa. Handisi kutaura vasipoka, ndiri kutaura Bishop. Imbomira zvishoma. Ndiri kuti ini zvishoma ndiri kutaura Bishop Ngonyeni wati Mwazha ari papi. Akatidzidzisa. Zvikanzi muchengete zvimbi. Ndiye mukuru wedu kana tiri paiwe. Ende ndozviripo tinomufara.
Haleluya. Nozirichi izvirenhume izvirani asi chinhu chinodiwa pazvirenhume rutendo rusingashanduki. Rutendo rusingashanduki ndo runomira pawakatenda napo kusvikira Jesu achiuya. Pita unonzi uchandipandukira kuti Aishe ini ndoenda nemi kwese munoenda kana ruve rufutofete. Jesu azobatwa vagara pamoto. Jesu akabatwa akasungwa zvikadzira umwe mukadzi iwe murume ndokuziva makanga muri mese nouyo akasungwa zvikadzi mukadzi wendikwanire haundiziva handisini. Mukadzi akamboita seaigino akadzokorora zvikadzi uri kumboramba zvako asi ndiwe mhaniwe. Zvikadzi kwete handisini nyarara. Kechitatu Jesu ndopa akachiukira kuna Pita kuti azive kuti uchandiramba katatu jongo risati radii. Toda rutendo rusingashanduke. Iwe usati watenda kuti zvakanaka zvaungaita zvireke kuitwa nokurovererwa asi nokuda kwako. 17. Yes. Zvino kana uchiti ndiri mugovani newe umugamuchire. Kana Paulo ari kuti kana iwe muri vagovani naye mugamuchire. Uregereva namba. Zvino kana uchiri ndiri mugovani newe umugamuchire sezvaungandigamuchira ini. Magamuchiriro atikaita Paulo mwasha waAfrica ndo magamuchiriro atofana kuita mukuru. Anga aikarifuni atibve patsamba. Tsamba togona kuitaura January to December nokuti inotipa mufaro. Ibvera kupinganidza kuna vasingatendi asi kwatiri isu tinoponiswa isimba raMwari. Afrika yedu musabva pane izvozvi. Batisisai zvinoda kubatisiswa. Regereva naMwari. Hatinongatumwa mutana magamuchiriro mungandiita gamuchiriro mwana wangu unisimosa saizvozvo.
hatitarisi munhu, hatitariri matauriro, hatitariri mafungiro. Tinofamba bedzi sezvarayirwa nemuranda waMwari pano pazvevafu. Regereva naMwari. Muranda waMwari akati una Satani sambike tononge una Mwari totochinja. Tototi una Satani. Kana tambike tichita una Mwari. Ukasa mwanangu na Mwari kayo. Tototi ana Mwari. Nokuti unoziva isa hatidi, hatizivi, anogona isa hatidi, hatigoni. Zvati ndizvo kwatiri. Zvati hazvisine kwatiri hazvi. Afrika yedu. Mabataka. Ngazvirambwe. Ngazvirambwe. Zvirambei. Zvirambei. Yakaverengwa mashoko yakaverengwa ngaivavuzve pachipaya. Ndaishaya kuti zvii zvinoda kuramba. Saka ukazozviona zvoda kuramba unobva waramba chaiko. Haisi takatozoramba manje. Kana kuri kwedu kumidlesi ko takaramba. Tikati izvi zvikwete. Nokuti majaya acha emazuva kubva kare arimo muchechi. Tichinuta asi tichinamata nawo. Saka pavakatanga chinhu chavo takaziva kuti ichi chinoite vanhu vakagara vakashaka kubva kare. Zvototi vava nenyaya dzavo dzokusanamata zvakanaka vachikombora vachida maitiro avo ekuba vachida madhiri. Vasingafambi zvinodiwa nomutumwa ndo vakanowanira ikoko. Kuno ndobva kwasara vanhu vani vano rutendo rusingashandi. General Secretary Bishop Richard Juru. Mkuru wangu ndinoninipiswa kuzivisa kuti murume uyu haabvi pashoko redu. From day one. Afrika yedu. Kubva pazuva rokuti uye ndisingatauri yega mukuru wangu uyu. Tiri kuti vese vaidzi naPauro isimbi dzangu ndo vari kuno. Bishop Rusikainzi shumba yangu yemasvingo. Asi dzimwe shumbo dziri chii? Dzirimo masvingo asi kunzi shumba yangu isina tsvimbo. Unobva wanzwisisa kuti pane zviri kuitika muspirit mode. Regereva naMwari. Ndaiudzwa imwe version nezuro ndavo ichibata zvishoma. Kwai vanhu vakaenda kunoteurirwa kumavaprofita magarasati. Kwaivo voteurirwa zvavo zvavaiteurirwa zvadii havo zvapera. Kwakuchiti ndaakuchikudzai asi hazvinei nemi. Chechi mberi uko ichatungamirwa naAK. Asi ndaona kumberi kufurandiraini kwagara mabhishopu echikomana madiki akabata zvimbozi. Ndokuchaenda chechi. Ndopatava ipapo. Izwa ukasara uchingori kusitoni yejika unoita problem. Fambirana nezviri kuitika nguva ipi. Mazuvano kunokwirwa mabhazi kunofambwa nemotikari. Ukaronga rwendo rwe2 weeks netsoka kuenda Bulawayo unozvima makumbo. Mota dziriko. naAK tiri murenje. Afrika yedu. Musatya kuchitaura nokuti ndiye mukuru wedu ka. Namwe mabhota akazviwa ngaazviwe ndo zvatiri kutotaura. Kuti Bishop AK Mwasha ndiye mukuru wedu kana tiri pachechi. Asi akatumwa ndiPauro Mwasha weAfrica. Hatibve ipapo. Nyayo ikamukana naye kukoti namukanya kuti naichinziri opposite. Isati kupfuma izvozvo. Nokuti atambopinda chechi inoita darika nekukoti kachi. Takaipindira pasi pomuti. Zaidi topinira pasi pomuti. Hazidi kuwekwa zvedu izvi. Hazvidi bhilo nememba zvedu izvi. Zviri pakuhwa chete. Tangohwa kuti ndizvo tototi ndizvo. Tahwa tikati hazvisi ka. Hazvisi. Hazvidi kuti urizi chaindiseni kudai.
zvake toti haoni dengaradzika ndozvatoti ndatibvepa Shadrach Meshach naAbednego vanoserwa moto zvikati namambo vakomana vangavaniya yavacho zvikati zvema Mwari wedu isu akasatirwira pamoto tichatsvasve handizve asi anogona kutirwira asi kunyange zvakadaro chifananidzo cheni hatina mati zvakonana nesu vetsamba izvi ndango zvikadii chikepe chebhota hatikwiri tirimo murenje ngati muzopaimba ipapo tiri muchii asi murenje macho mokona kurimba muchiti naak tiri murenje munoizwa nyaya yacho nozviripo isu unozatonzi rutendo ndinomoimba Pauro akati nokuti ndiye mutungamiri wedu ndotenda bishop chimoromanembwa kebuteni ndakamisa bishop mondiregerera naika mati Afrika yedu mukoro kawandisa unotsvedza kutsvedza akatumwa ndiporo mwazvo vechi asi mukuru wedare bishop eke wandidzidzisa kuti iwo ndikapteni naika mukuru wechikoro handizve ndopatiri papi chiripai mukana ndiverenge maafrika yedu ndinokumbirawo muridzi wemotokari kana dhiraivha wemotokari iyi Toyota truck yebhuru yatambodaidzira pano AFO 2079 AFO 2079 uye neimwe motokari neregistration number inoti AFF 0907 AFF 0907 endai munobvisa motokari dzenyu padziri zoda kuti dzibatsire pane motokari yematolesi yanyura iri pedyo ipapo tinokumbira dhiraivha kana muridzi wemotokari aende kunobvisa motokari dzake 1 Vakorinda 2 verse 12 yes zvino isu hatina kugamuchira mweya wenyika asi mweya unobva kuna Mwari kuti tizive izvo zvakataurwa kuna Mwari ndizvo zvatinotaurawo tisingatauri namashoko atinodzidziswa navanhu vauchenjeri hwemunhu yes asi anodzidziswa nomweya tichidudzira zvinhu zvomweya kuvanhu vomweya Afrika yedu tiri kududzira zvinhu zvomweya kuvanhu vechi zvotoda kuva mumweya kuti uzvinzwisise Afrika yedu hadzina Jesu neimwe nguva vakomana vachida kumunzwisisa unombobvunzwa ka ndimi mabere akwete inini nditoriwo mwana baba variko kupi kudenga uko variko Filipo zoti zvino ndandafunga kuti mutiratidzewo chii baba kozi hauzaniwaniziva kani Filipo waona inoona baba nyaya dzacho zvinhu zvomweya kuvanhu vechi ukasava mumweya unorasika kuti uvirirane nene pinda muplatforma inotaurwa nyaya yacho zvino munhu sezvaakaberekwa munhu manje pakuberekwa kwake haagamuchiri zvinhu zvomweya waMwari nokuti upenzi kwaari upenzi haazvinzwisisi hazvonetse nokuti zvinonzwisiswa nomwe Afrika yedu apa tapa kutoda umweje watowa mweya wakuprofita mweya wakunzwisisa kuti tapa asi nguva yapera manje it is time of the end nyika haigone kuguma vanhu vasinganzwisisi chokwadi uye vanhu vakaziva zvokwadi iyoyo inovasunungura kushayikwa kwezivo kunoparadza
unofa uchifira mukusaziva. Haleluya. Chero munhu akaenda kubhoti nokusaziva anofirako, nokuti kusaziva chii? Rufu. Mwari haana tsitsi nokuti Mwari vaina hapana zvandaitozivawe. Unofira mukusaziva. Saka zivo inodiwa. Zivo ndeyekuti Pauro mwana zvaAfrica akatumwa naJesu. Woita zvakarayirwa zvakatemwa nezvakatongwa. Tomirira kupinda pazamuko rendaramo. Afrika yedu. Zvakanzi nomuprista tinoimba tichiti tsoka dzedu idzi dzakaneta dzichadii? Dziamukira. Dzakaneta dzichiitei? Tsoka dzedu dzakaneta dzicha. Pauri kuti dzakaneta. Dzakaneta dzichiitei? Uchienda kumagumano here? Uchienda kumasuo here? Uchienda kuJorodhani here? Muchienda kumakuhwa here? Muchienda kumakotsi here? Muchienda kumanoya here? Muchienda kunoroya here? Muchienda kunorumba here? Dzakaneta nei? Afrika ngazinete dzichiita basa rani pedzishatigara. Asi uriwo mweya unonzwisisa zvose. Ariwo mweya manje anonzwisisa zvose. Asi amena haanzwisisi munhu. Afrika yedu unaibate equation yacho. Zvinhu zvomweya zvinonzwisisa nevanhu vechi. Asi wacho mweya haanzwisiswe nomunhu. Pauro mwacho Afrika ubvanzani noni. Asi pamandaita munhu umwe rake UM ER Ruka Mako. Pana vakomana kwai vaitopinda mwaka. Wakapaverengera. Asi vakomana vaitopinda mudzungu rechi. Rumwe muchene. Asi woshaya kuti zvorevei kuti umoti ndipa heroni futi. Opinda. Oshaya zvazvinoreva. Zvikati kunzai bepa rangu vakomana. Nditsvake kuti rinorevei. Aritora zvikazi yes. Ndosita rangu handinoni. Handinoni zvino zvazvoreve. Asi ndosita. Zvinhu zvamwari zvagara hausviki pakuzvinzwisisa. Itogara mumweya kuti ufambirane nazvo. Regereva nomwari. Jesu akaverwa pamuchinjikwa. Adzimuo dzake vakagovana vakomana. Vakabheja mijenya kuti vasheyane sheyane. Kukurwira hembe dzake. Asi vanongogara vakikirisana kuenda paari kuti vakumbirirwa kuti vaponiswe. Asi pahembe vakamira nesimba. Musashamisike kuzonzwa kuti nhumbi dzomutumwa kana tsvimbo kune vaakutodzida kuzishandisa. Hazvitangi zvino izvi. Makasi vaakatombotambwa kare kwaJudha. Tikaonawo matamba makasi vedu matazadi kuzadziswa kwamagwaro. Isu hatisi venyama izvi. Tiri vomweya. Zvaunofunga kuti panyama zvinotibata moyo hazvitibati. Tinototorwa moyo nezvina Mwari. Regereva naMwari. Isu kana Mwari hautishaya. Kashaya Mwari hautioni. Haleluya. Chechiri mwe chete kumano re nerebi kuye ikushaya vanhu vanozara kubhiso. Asi kuye yuko ariko Mwari iko. Ana achifudzira parwari. Dzoda kufura. Dzoda kunomwiswa chii? Chechi inoyi haina chimwe chainoda. Mawira wakaita usina yaunoziva paera mawakadii. Wakadaro. Tora zvirimo, shandisa zvirimo, rarama nezviripo kusvika Jesu achiuya. 125. Regai ndipedze.
sorry regain the Africa yeko mwasha uyu wakaisa tunu muomo kuti ndono shandisa mberi Africa cherori degree nderani nderako ndosaka rakanyogwa zita rako Africa kwamasha kunouya chero madhata edzi anoshepewa neshoko romupfumwa otoita munhu wamariso rotoita gama rechi munomu kuzhanganira hatirambi chero vakazhanganira nokuti ndo vanogona kuzonyanya kuparidza iva usina unorapwa kana aipase rukuru karuponiso rwacho runokumba vese saka handipambemezi zvakafanira chii Vakuti ndiani kwakaziva murangariro washe kuti amudzidzise asi isu tino murangariro waKristu Afrika yedu isi tino murangariro waKristu wakunzwisisa dziso dzomutumwa kufamba pane zvakatemwa nezvakadii nezvakarayirwa haleluya Afrika yedu tiri parutendo rusingadii rusingashanduki rokuti ita henyu zvamunoita sapadhibha Stefano vakamukomba namabwe vakati vamutake nokuda kweshoko raiparidza asi akati ndinoona kudenga kwazaruka ndinoona Jehovha ndinoona vatumwa vakamutaka namabwe kusvikira afa rutendo rwake harina kubva pane zvaaitenda ngatifire pane zvatotenda izvozvi zvokuseronetseka kuti kuri kunzi kudii kuri kunzi kudii uri kuda kuti kukanzi kudii ugodii pauri papo pakanaka ramba wakadii shingirira ukashingirira kuriwa shingirira nokuti panoitwa resi inotangira kuno asi mubairo unopiwa kunoperera resu tiri kuti ukasimuka ukavhurira kuno ukazorara hako manhede wakasamba kumbo mudenga uri pakata mukombe unongotogwa hazvitariswe matangira wakaita zvinotariswa mapedzero wazvozviita Afrika yedu takatanga zvakanaka ngatishinge tigopedza sezvakadii zvakanaka tichitsigira muronda waMwari parongwa zveAfrica tichirwira kutenda kweevhangeri regera vana vaMwari chimere ngatigare Maroma 8:31 yes upenyu gutsva muna Jesu Kristu pamba zvino tichatikwa pazvinhu izvi kana Mwari achitirwira ndianiko uchatirwisa iye usina kuramba kunyange nomwanakomana wake Jesu haana kutomboramba unaye asi akafunwa sechiwairo akatifira isu saka chii chimwe chaakaramba zvekutipa Afrika yedu tiri kuti mwanakomana wake Jesu akatombopa kwatiri sechimwe chii chimwe zvechaangakoniwa kutipa hapana ade iye usina kuramba kunyange nomwanakomana wake asi vakamupa chose nokuda kwedu chose ungarega sei kwakutipa zvose pamwe chete naye anototipa zvose pamwe chete naye ande
Ndianiko uchatikwirira? Ndianiko uchatimhanharira? Ndianiko uchakwirira vasanangurwa vaMwari? Mwari ndiye unoruramisa. Nokuti God is the justifier. Kana Mwari ati hatina mhosva, kunyange ukatikwirira tongowanikwa tisina mhosva. Afrika yedu, tiri kuti Mwari ndiye anoruramisa. Akatiti takarurama hatina mhosva, tiri kuti nyange ukadzibika hadzitibati. Haleluya. Vakuru vakare vakashandisawo shona yavo kuti mushonga haubati pasina ronda. Hatina mhaka nomunhu izvi. Chatakabvira kare tichiita kupinda mumasove tichina mari. Ndo zvataingomakirwa kubva nekunakubvira. Zvikamboti masove acho ngari ikazonetsa imwe ndakawa kumasviko zvikati munodaro imi, asi Bishop Juru akasvika akapfugamisa vanhu nguva yakareba kumasviko. Afrika yedu, vanhu anonamatisa vanhu nguva yakareba yakunzi Tindoni. Mwari ndiye unoruramisa. Ndianiko uchapa mhosva? Ndiani uchatipa mhosva? Kristu Jesu ndiye wakafa, akaripa mhosva dzose. Zvikuru ndiye wakamuswa kuvakafa. Uri kurudyi rwaMwari. Unotinyengetereravo. Ndianiko uchatiparadzanisa norudo rwaKristu? Kutambudzika. Kana nhamo. Kana kuvengwa. Kana nzara. Kana kushayiwa zvokufuka. Kana njodzi. Kana munondo here. Sezvo zvakanyorwa zvichinzi. Nokuda kwenu tinoureva zuva rose. Takanzi tiri makwai anobayiwa. Kwete. Pazvinhu zvose tinokufurisa. Nokuda kwaJesu akatida. Nokuti tinoziva kwazvo kuti kunyangwe rufu kana upenyu kana vatumwa kana vakuru kana zvazvino tiri kuti current technology chaiyo kana zvinouya kana zvimwe zvichazotevera.
simba kana mamwe mapawazi angavapo kana kwakakwirira kana kumwe ukaita sekwakwirira kana kwakadzika kumwe ukazoteremuka kuita mawere chaiko chaiko kana chinhu chimwe kana chakasikwa chimwe chinotoedza kuti chakatosikwa zvacho hazvikoni hazvikoni kuti paradzanisa rudo rwaKristu Kristu Jesu shetu. Amen. Zvakanaka asi Ndoramba
Uyai kanawari bro uyai. Yariwana. Kanawari bro uyai. Babai kanawari bro kusaka zaruka. Babai kanawari bro uyai. Kanawari bro uyai tizai.
taura kuti mutumwa nhasi anobvara zvakanyanya. Nhasi mutumwa vana vake vadzoka kuchituma kwavo. Nhasi mutumwa waMwari Pauro Mwanza weAfrica anofara zvakanyanya nokuti vana vake vadzoka kuimba yaMwari. Kutai Jehovha. Afrika yedu mutumwa anorara hope dzakanaka chaizvo. Nhasi mudzidzisi Pauro Mwanza weAfrica anorara hope dzakanaka chaizvo.